ndiyo inoita kuti ndienderere mberi nebasa, nekuti ndine zvandinotodzidza nguva nenguva pandinoteerera ma new recordings avo, ma new albums. Rega nditore nguva yebasa kanova ndo title track album inonzi nguva yebasa. Nditore zvakare kambo kacho kanonzi nguva yebasa. Mukoma tobaiwa tipirei chinzo panguva yebasa pa zvinhu zvinenge zvichiitika, no time to waste. Ndofunga song inonzi nguva yebasa inongozvitaurira yega, mukangoteerera painongotangira ipapo you can hear the message. What exactly am I trying to explain? Kuti paunobuda mumba mako uchiti paunobuda mumba mako mangwanani vamwe vanotomukira achiti ndiri kuenda wherever kwaunenge uchienda, but ndiri kuti unenge uchiti uri kuendepi. Varume, I am trying to say ngatizivei chinangwa chezvaunenge wavinga, zvaunenge uchiita. Ndosaka ndiri kuti paunobuda mumba dzimwe nguva mashamba nzou unenge uchiti uri kuenda kupi, ziva chinangwa chezvauri kuita panguva iyoyo, ziva zvavavinga. Saka ndaikupai muenzaniso wekuti inini pandinobuda mumba kana ndichitoenda kumagitara, handisi kuti ndiri kuenda kuchirombe, handisi kuti ndiri kuenda kumafaro, no, handisi kuti ndiri kuenda kuchipfambi, no, handisi kuti ndiri kuenda kunotandara, no, but ndinenge ndichiti ndiri kuenda kubasa. Ndiro basa rangu iroro. Ukandiona ndatosvika ipapo ndatobereka magitare nevamwe vandinobata navo, hatimbomire, tinenge tichitorowa magitare kusvika time dzatofanira kupedza. Nemhaka yei? Nekuti inguva yebasa. Ndosaka ndiri kuti usadzore tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. I'm trying to explain kuti vanhu vangataure sei kana kuti vangakushora sei basa raunenge uchiita iroro, usanyara, ndiro basa rako iroro raunoita. Ndo zvinoreva kuti usadzore tsvimbo. Saka iziva zvaunofanira kunge uchiita ende uzviite nemwoyo wese. Usatarisa kuti ninge ati, ninge ataura zvokuti, no. Ndo zvinoreva song inonzi nguva yebasa. Saka it's just a song yandakangonyora ichingova yeyambiro chete, kungoti munhu ngazive paamire. Mama Red Rose, mukuze, kosi rure, Madende, GZU, Zim Talent Hunt, The Golden Voice, Tara Munyanyi, Tawanda Tobai wa Mwana Orchestra, Mwana Shabane. Tinoende piko varume vatinobuda mumba dzimwe nguva mashamba nzou tinoti tinoende piko inini pandinobuda mumba tinoti
mavharo undende kumavharo, simudza mavharo undende kumavharo, simudza mavharo undende kumavharo, simudza mavharo. Patrick mwana wa Diamond. Temera bazira mugere munonona apo muchaneta iso ndipo botoya musazi temera bazira mugere munonona Varume munu na namba yake. Makitare chipo chandakabarwa ndakapiwa onashe kati pale munu wese daira yo buaye kufara baba buaye kufara wakata buaye kufara baba buaye kufara wakata buaye kufara baba buaye kufara ro uriso buaye kufara baba buaye kufara kufara jeje baba buaye kufara kufara jeje baba maparo uchi pasina nyuchi tinopara maparo uchi pasina nyuchi tinopara nyuchi mwetete kutenderera sulu tinopara. Chaiwa mubishi kugadzira iri damba refu tisingamire mufunge kugadzira iri damba refu chaiwa mubishi kugadzira iri damba refu tisingamire mufunge kugadzira iri damba refu chaiwa mubishi kugadzira iri damba refu tisingamire mufunge kugadzira iri damba
taiva mubishi kugadzira iri damba refu tisingamire mukunge kugadzira iri damba refu Samas Big Man Ndicho chimsambo chacho chimsambo chacho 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 Machigegure auite shua ere aewa unoita ndinowirirana na Mukoma Tawanda kuti kana yanguva yebasa pasina zvekutambisa nguva mazvita nekambo nguva yebasa karubva nguva yebasa vagomana veorchestra Mafaro Chete vakatumirwa nechijaya chandikukurukura nacho kubva pazvishavane makadiko mese muri kuti bata chirongo kuchipasira nyuchi week in week out tinenge tingokunzira vaimbi kubva paZimbabwe kwese kwatinobata vanhu muri yeZimbabwe mukati meswara nhasi ndina Mukoma Tawanda Tobaiwa vanofamba nechikwata chinonzi orchestra Mafaro Chete vari pazvishavane ndo pandiri kubatana navo. Mukoma Tawanda mungadewo kutizivisa here kuti muchikura muchiri chikomana pana imbawo here mukati memhuri yenyu uyezve pana akakudzidzisa here manotsi kubata makodzi pagitara apa achiti unodai ndingati mumhuri medu ndichikura pane mukoma wangu anonzi Taona akamboti ridzei vachiridza zvemagaloni aya eolivin nemastrings etwine zvisitombozi mfungwa dzangu achitoridza but aitoridza zvaitonzwika zokuti vanhu vaitoziva kuti there is a guitarist muraini but vakazongoitavo vaiva nezvakawanda zvekuita saka havana kuzokontinya vachiita zvemagitari but inini surprisingly ndakazongotanga zvemusic even now I can't even remember what really happened kuti ndiive neband nokuti ndakatongomuka ndaakutongoridza gitari and hapana kanzisa gitari ini nayo I taught myself saka ndo zvakaitika I just became a musician from Norway and ina time yandingadoti ndakatora time ndichipractice but ndakatosurprise muridzi weband randakatanga kuridzira pakuti panga pabva bassman paband rake in fact ndakasvika ndiri third drumist saka bassman ndobva azobva muridzi weband asingatozivi kuti ndinoridza gitari ende neni ndasingatomboridziridzi ndaitofarira madrums pakatozodawo zondiisa kubhesi ndaitocomplaina ndisingatongozivi kuti bhesi richatozondiinspire zvakawanda kuti ndizova musician akakwana saka ndo zvakaitika ndizova musician. Mukoma Tawanda ini ndinoziva kuti nguva yebasa ndo debut album renyu tibatiseika pamwe chete inini nevatereri nevatsigiri venyu kuti mumanzi yenyu wakagashirwa zvakadini vanhu pavakanzwa kuti mabura album kana kuti pavainzwa muchirowa kuma live shows zvakamira sei pamasales munotengesa mega here kana kuti munotongomirira masales anobva kuna Diamond nekumwe kuri kutengeswa mhanzi dzenyu pavanezingwa kuti chiuya mutorewo mhanzi dzenyu zvazomira zvakadai imi muri kuzvifambisawo sei panyaya yekutengeswa kwemhanzi imi muri kuzvishavane uko ndinodayira kuti distance kuzosvika kuHarare pamwe nekufamba kweinformation kuti muzonza uya kunobate taane masales kana kuti 500 atengwa chiuya utorewo mari dzako zvakamira sei tibatisei tiri pachirongo huchi pasina nyuchi patiri kukurukura nevaimbi vaZimbabwe kunyanya maupcoming nekuti ndo zvatiri kunyanya kuda izvozvo kuti muri yeZimbabwe muvazimbi vaimbi veZimbabwe vakorwa ngoma ende havasi kumira. Panyaya yekutambirwa kwemimhanzi yangu nevateereri